Magribhi. Anyways, this is Kanyagadi Katudambo Taura. First of all, I just want to take this one out of the way. I'm a follower of Q. You know, I've been a fan of him from the days of Zirukufaya back in 2014. You know, pakaita ma videos John Legend, Mr. Mac Vibrator. You know, he's a funny guy. I follow him, you know, from back in the day. Literally, I follow him, even if you see on my Facebook. But yes, anokonanga akataura zvaakataura. He's a comedian. His platform yaakashandisa ndo yanga iri wrong, because akataura kuri kuSouth Africa achitaura nechirungu. Ipapo ndo paakakanganisa ipapo, because it's an international platform and ukutaura nechirungu, so message inobva yazoita kunge muZimbabwean wese anonhuhwa anokanda. And personally, when I saw the video, you know, to me it was a joke, because ndoziva maZimbabweans anonhuhwa. Yes, ndoziva vakatoti one day, and some even takatovaratidza kuti hau munoita sei kana muri kunoku. You know what I mean? And in personally, the person wandokwanisa kutaura kuti uri kunhuhwa kana uchimufeso wangu, I cannot tell mumwe munhu, but kana usati wambokwira kombi na 7 o'clock or 8 o'clock uchibva umbari uchienda kutaundi musina kana one munhu anonhuhwa, I don't think unonge uchigara umbari. That's all I can say. You know, vamwana vangoziva personal hygiene, but Q's apology was very sincere. And apology is like, if you break something, it's hard to repair sometimes. It will take you a long time to repair. So it's it's still learning, you know what I mean? It's a process. We have to trust the process. Achiri kukura, and now he knows not to do this and that. But there's a grain of the truth in zvinhu zvaakataura. Munhu wese kuZimbabwe they can say kuti sure kune vamwana vanokanda yekumusha and whatnot, but ingori platform yaakataura plus chirungu icho. Pane zvimwe zvinhu zvekuti haungofanira kutaura nechirungu. That's why sometimes isusu tichingotiza chirungu ichocho. Asi dai mukomana akaenda pashow yaOla 7, dai so tese tichitoseka tichitofara, because vakomana vacho vese vanenge vachiita majokes. You see the difference? Dai akazvitaurira muZimbabwe, it's a different story, but it's the platform yaakashandisa. It's an international platform, so no mistake yaakaita, but it's a learning process, like I said. And I'm quite sure vanhu vazhinji vakamuregerera. Ini ndakamuregerera because I'm a fan, and I've always been a fan of him from day one, since I know him. You know, pakaita video ya John Legend, achitaura here, you know, still remember back in the day, Zirukufaya. Yeah, a very funny young man, you know what I mean? So musanyanyo kuita ngezvisiko zviriko anditi, but munhu angogeneralize nechirungu kuti maZimbabweans
nechirungu. Ndo pakanetsa ipapo. Pane zvimwe zvinhu zvokuti takataura nechirungu kana paintaneti tinobviswa. But munhu anoita comedy yake 99% in English. So we have to accept that you angane pa platform yekuti anotaura nechirungu. And vanhu they crop out what fits their narrative. Hakuna munhu akateerera the whole interview. Vanhu vanotora panonaka pacho. Inini zvangu, that's why ndichizocomplaina vanhu vakatora mavideos yangu, like munhu anogona kukata video kana kuti yakiller T, you know, kana kuti silent killer, otora panonaka pacho. That's not fair, you know what I mean? That's not fair, because zvimwe zvinhu zvacho zvatinenge tichitaura, it doesn't make no sense. Zvinoita kunge tiri kuwanzirana kana kuti tiri kupisana. But mukomana anenge adzidza, so muregererei. Mbozi kana wavhundutsa vakuru venyika hazvizonakidza manje, you know. And semunhu anoita majokes in front of vanhu vakawanda vanobva kunyika dzakasiyana siyana, anenge achirepresenta Zimbabwe. That's the first thing. So kana kwese kwatiri kuenda uku, even here I'm representing Zimbabwe. All my Jamaican friends, they know that I'm from Zimbabwe. That's the first thing I let them know, that I'm a Zimbabwean, because I'm born in Zimbabwe, like I said, and I'm Canadian by choice. So ndakaita something chinomakisa, vanongopenda that picture on all Zimbabweans, not in any jet. Nightclub, if I go to nightclub, kudara kwata panaenda kuma nightclub when I was like 34, 33 years old, you know, my early 2000, my Zimbabweans pakatanga kuuya kuno kakawanda. Munhu akanimhoresa neshona ndiri muline yekupinda munightclub, ndaimuignore. Handitauri. Kana ukandifonera ndiri mubhazi, handidaire foni iyo, ndokutumira message ndokutaura kuti ndiri mubhazi. Because uchada kunditaudza neshona. Ndakada kutaura neshona ndodhererwa. Ndakada kutaura nechirungu vanhu vese vakunzwa accent yangu ndodhererwa futi. Wazvinzwisa? Kuno kumaJamaicans vanongotanga kungoti you African boy. Saka panenge pakaipa. But mukomana anofanira kuregererwa. Takaenda. And Q, we know that in every joke there's a truth in it. Every joke. But do remember, at the same time, what's a joke to you might be serious to me, or might be serious to us as a nation. Wazvinzwisa? Ndokataura kanoita maJamaicans. Vanotaura kuti iwo joke yako iwo mafanisa uri kuita ka, inini kwandiri story serious makutonetsana. Saka it's something that vamwe vanhu vanozvitora serious ini aina ndiri story serious ini, because I know they are there. Variko vanhu vanokanda kuZimbabwe, variko vakatowanda, but hazvisi zvinhu zvekuti tingangoramba tichingotaura imwe nenguva anokanda aiwa, you know. Sometimes tinotovataura makatarisa kana mavideos angu, ndakatombotsiura vanhu vakawanda pamavideos angu ndichitaura kuti hasha uyo uri kukanda iwo. Mboni ndakaregedza kumutaura anofunga kuti zviri normal. Anenge ari mafanisi, but at the same time nenditori serious. But tichita mafanisi. But mafanisi haasi munhu wese. Majokes haasi munhu wese, ndizvo zvandoda kutaura.
kune vamwe vanhu chikuru vasikadi kunzwa majokes. Kune vatungamiri venyika pane mamwe majokes avasikafariri. You know, people in high position pane mamwe majokes avasikafariri. Ungatamba hako nezvimwe zvinhu but the minute yaunongoti Zimbabwe ka unongwa kutaura munhu wese 15 million. Saka 15 million iyo inenge yakuuya pa 15 million haushaya 1 million yevanhu vasikawirira nezvaunenge wataura nayo, because pamwe vamwe 14 million they don't even care, they didn't even see it. You know what I mean? They didn't even hear what you said. But keep doing what you're doing, my brother. You know what I mean? You got my support. And kune vamwe vanhu vasikazive zvandiri kutaura, maybe in the future you understand where I'm coming from. But what's a joke to you might be serious to me or to us. Ipapo saka majokes ngati asire pa stage, not pa radio. But vazhinji, like I said, danga pa show ya DJ Ola 7 avanhu vaiseka. We have heard a lot of things, but pa radio people laugh and whatnot, but kana wada kunyatsoziskutinize manje pupa unoona kuti haiwe vanhu vatoti zvitori serious guys, but because vanenge vachitaura neshona that's nonyanyo affecta vanhu vakawanda, because vanenge vachitaurira maZimbabweans. But kana wapa international platform uchitaura nechirungu manje, imagine mumwe munhu kana kuti ari kuLos Angeles amuzimba, kana kuti ari kuNew York, ari kuCanada, ari kuAustralia, murungu obva azviona kuti wow, maZimbabweans Munonhuhwa, oh my God, I can't believe it. You know what I mean? But you know, it was a serious joke. I like it. You know what I mean? Of which, like I said, there's some truth in it. A little bit of truth in it. Tingarambe zvedu, but munhu wese, everybody anotoziva kuti kune mumwe munhu anokanda. Ende kune vamwe vanhu vasikateereri kumutaurira kuti tenga nhingi roll-on, tenga nhingi underarm, you know, havadi dikitira muhapwa kutota, you understand? Mukanwa mune muchikanda futi. Yeah. Saka mukomana, everything is okay. Just live your life and move forward. You hear me? It was a lesson learned. Just don't repeat it again. Please. I beg you. I'm a big fan of naQ. Like I said. You know, I think takatombotaura kudhara madays zviri kufaya. But you know, it was long back. 2014. Long back. You know, you're very young. But that's how it is. Life, that's how life is. You know, later joke, I've made jokes. And some people take it serious, you know. That person might take it serious, and it affects that one or two people. So I understand. But some people, they felt like panic identity crisis, of which I don't think you have that identity crisis. You don't want to be Zimbabwean and all that. I think my jokes are not going because it's kind of 33 years in Canada. Don't go around and Zimbabwean. Upon national change. I'm always going to be Zimbabwean. Always. But can I end up with Zimbabwe? If I use a Canadian passport to go into Zimbabwe, I'm a Canadian. I'm a tourist. Because in the matter of Wedzera,
So I'm supposed to enjoy that tourist visa. You see the difference? Kana ndiri kuno kune representa maZimbabweans, but kana ndaku Zimbabwe, yes, I'm a Zimbabwean, but at the same time I'm a tourist, I'm a Canadian, because pa border ndapinda nchinzi a Canadian abadala visa. They don't look at where I was born. I was in passport mama kanyora was born in Harare, but pavanokupa visa zvese zvazvina basa vanongoti vapa Canadian visa, one more tourist in the country, in Zimbabwe. So vanhu vazhinji, they don't even understand this Zimbabwean culture. When my reports a government or tourism vachitaura kuti we had 1 million tourists this year, munanoti 1 million, varungu 1 million, tisu varungu vacho. Yeah, domestic tourism, because look at it from my point of view. Wakaona 60-70% of vanhu vari kugara Australia, Canada, United States of America, and United Kingdom, and Europe. Maybe 60 to 70% vakushandisa mapassport enyika idzodzo. So kana takuenda kuZimbabwe, we are actually tourists. The immigration inenge ichitaura kuti pavanopa mavisa paipai vanenge vachipa matourists. They are tourist visas. Kungofanana nemuchinese akupinda muZimbabwe. Yes. Kudhara ndokwataiona varungu as matourist. No. Things have changed. It's not matourist kuZimbabwe. But we still have to represent the country everywhere we go. Ndonyaya iripo. Hatifanira kunyadzisa nyika yedu. Even takapiwa mukana wekuti tigare kunoku, accepted by these countries, kunzi imi muchiitawo macitizen. Zvamunoziva mese, Canada allows dual citizenship. Zimbabwe allows dual citizenship. Saka there's nothing. It's a win-win situation. Kana ndiri Canada, I'm Canadian. If I'm in Zimbabwe, I can be Zimbabwean, I can be Canadian. I can pick and choose. You understand? But ndiri munhu anoda kutaura shona stereki. Because kana uri kunze kunoku, vanhu vazhinji vanenge vada kuunderstanda kuti zvinenge zvifamba sei. Everybody ask you pabasa, where are you from? Because anenge anzwa accent. About Zimbabwe. Ubva waona kuti maZimbabweans Munonhuhwa, anobva ada kutanga kuda kusvika padhuze newe. Saka I do feel sorry for vanhu vanenge vari kuSouth Africa, and please, you know, like, yes, some people were affected, but it's a joke. And it's a joke that went wrong. That's all it is. The person who trimmed that video is the guy who's wrong. Because they trimmed that video to fit their narrative. We want the whole, like, interview. You look around, there's no one sharing the whole interview. I don't go share a budget. So that's very unfair to the young men, you know what I mean? But we have to move forward, you know. Chadeuka. But anyways, good luck, my boy. You know what I mean? You're my boy, Q. Good luck on your thing, you know what I mean? You're hustling, representing the country, representing yourself. And now you know,
mafaniza especially anotaura nezvevanhu. Sometimes it's called, they call it body shaming sometimes, you know. Mina ndichakwanisa kana kutombotaura kudescribe munhu achakwanisa kuna kutombodescribe because unongonzi but man so I understand you, it's a joke, that's it. And let's move on. The guy is sorry and he's sincerely sorry, that's all I can say, you know. Sorry achinogona kunge nemafanizi futhi because you have to put some humor in it. But the second video akaita nakuisa humor, he was, you know, he held his head high and he was serious, and I could see it, I could feel the impact. With mfana wangu, this thing charm affector. It's damage control, you know, emotional damage. So it's up to him to repair that. Only time shall tell. Yeah, big up yourself, Q. All right, one love, blessed.